kumasvingo kwakazara nyoka. Musati mavaka kumasvingo makambotanga matarisa here kuti hakusi kwakunogara nyoka? Tinosvika panogara nyoka tovaka musha wedu totanga kublema nyoka kuti dziri kupindirei muumba medu. Idzo nyoka tadziwana dzachigara pabako, tovaka pedo nebako radzo dzichikrosa chidanda nemwe badzopfuura nemusitting room mako dzoruma vana. Human beings havadi kana kuti kuvaka pedo nekune shumba otanga kuti shumba dziri kudya vanhu. Antoana, what I'm trying to say is kuti if we learn to self-blame, zvinotipa ownership. Right. Rather than blaming, why don't you try to understand the other person? Why don't I? No, that vanazhinji vanourigwa nevanohura mudzimba. Reason yacho kuurigwa imbozi kure kure. Ndimboita madiscussion neboys dzine vakadzi mumba. Ndikavabvunza naimi munorara nguva munoita sex rungani nevakadzi venyu? Especially vane more than 7 years vari married. Hakuna anoita sex daily nomukadzi wako. So what do you expect? What do you expect? Iwe uri kuda kuita sex daily nokuti une masmall house, but waunaye mumba unofunga kuti haadi kuita sex daily. Zvinhu inongori logic, right? Saka rather than kuuraya munhu akuurira ukazvibvunza kuti kosei akanohura, womboizviisa iwe wombonza kuti pandasingavati naye daily. Wazvibvunza kuti asi pandainohura pepe kuti usiku wandaitohura weya pamwe anga asingandimisi wachitoda ku. Sometimes ndo zvimwe zvino tinazvo mudzimba hatikuri toenda nazvo futi kana even kuhurumende ndo zvazvangoita kuti kuvanhu ava sei vatuka president. Hatizvibvunzi kuti sei vanhu vatuka president. Disrespect. Wadai watuka pamugabe wadai. Hatimboti umbotanga zvibvunza kuti but one minute inini chato chii charo kuti vanhu vandituke so. Asi ndagarise here pachigaro 37 years kana ndadidi. Inongora example ina handisi munhu wepolitics. Self blame. We need to be empathetic here. And I know it's non-judgmental. You focus on understanding the other person. You know that sometimes maybe chikoro chinobatsira vanhu havafanirwi kuudziwa ndakadzidza. Vanhu ndo vanofanirwa kutiudza takadzidza. Ukaona chiri kuudza munhu ndine madegree ndaimbozvitawo ndine form 6 ndine chichi wasati wadzidza. Vanhu vanongozokuona kuti uyu munhu even mari chacho munhu ane mari chacho haafamba kuti ndine mari. Vanhu ndo vanongozoona uyu munhu anenge ane mari. Ndona. Never let the problem blind you. Usafa wakamboita kuti problem yako ikuite bofu. What am I trying to say? Ndotaura kuti iwo you blind yourself. Zvazvokuti you are so much in denial that unopedzisira wazvinyebera wobelieve your own lies. Unoza ukabudza munhu shamari nyaya yauri kutaura ikai problem yadova iwewe. Yes, imbwa yakauruma pekutanga ka problem ndiwo wadova iwo ndiwo wadova problem. Okay, dzimwe nguva ndogona kuramba nemunhu maybe 10 years ago wakaramba nemunhu yewozoroora wotanga muda kunoputsa musha womunhu aroora 10 years later nokuda kube. Are you really trying to tell the new person kuti murume wakaroorwa naye anoura? Are you related to them? No.
dzimwe dzenguva unotonzwa kana ex chachato munourawa neaids ipapo imi munofa neaids achakuurai neaids aids yake yotanga kuurai zvino wakagara naye 10 years munheye ndorova nanyoro tsitsi dzako dziri dzei mbudzi kubadamira shozhowa tsume kuzvishavani kuti munhu anozvivangwazva kuva kuda kundinzwira tsitsi so much iyo zvino kuti ene mungwarira anohura murume yeya iwewe ndoda kuadvisa munhu aane relationship naex wako kuti azive kuti anohura panyama chokutofara kuti rega zvihurirane tinobva tatoziva kuti iwe ndouri kuhetewa. You are the problem. Iwewe ndouri kujelasa relationship yemunyowani because wakamuramba uchiexpecta kuti achafamba achivhara achinda. Many times pataitamba draft taivhura so tichifunga kuti munhu achadya achienda uko, munhu ari kutamba nesu draft odya achienda opposite, tozoona kuti zvivharo zvangu zvadyirwa mahara. Ndopatailuza draft ipapo. Kazhinji zhinji draft inoenda nokuti ndokupasira chivharo wodya, ndokupasira chimwecho wodya, ndokupasira chimwecho wodya. Iyi ndozotanga kudya kuti 1 2 3 4 5 6 ndichikubuda bhobho. But sometimes